ndakumbira muimbisi kuti aimbise rwiyo tifanane naJesu. Vanoda kufanana naJesu ndipe amen. Amen. A big amen. Amen. That's better. Unonditendera kukusabasha. Ndozati kune vamwe vasingafile comfortable vakaparidzirwa nevanhu vasina bhachi. But ndiri murwere weBP ndakutodikitira. Ndinokumbira mumwe nditendera naye. Mazvita permission granted. Ndinonzwa kuninipiswa ndikatarisa varume vakaita sana Chimuteka, vana mufundisi Zaranyika. Ndofunga kuti vakagara pasi varume ava vachiti takuronga musangano. Vavabuda netheme yakanyorwa pano, chirungu chacho chandamuda kuti tinetse kuchinzwisisa. Unlocking and sustaining potential into fruition. Songs of Solomon 2 verse 15. Zvikanzi tibatirei makava maduku anotadzira minda yemizambiringa nekuti minda yatunga maruva. Ini ndakati varume ava vafungei. Vana kubatirwa makava. Amen. Now, nyaya iri panapa nhasi kuti tibate chini. Vavazondipa topic asi regai ndimbotitsana kune zvishoma kuti tifambirane pamwe chete. Vadzimai vangu vanoimba nechitungwiza ndingisaka. Saka ndiri kutendera handikone kutanga kuparidza vasati vapinda. Right. Here is a metaphor. Fananidzo ikupiwa. Ndauditsanangure. Ndakutangira patheme ndichipinda patopic yangu. We can catch for us the foxes. The little foxes that ruin the vineyards that are in bloom. Nyaya iri pano mufananidzo imetaphor iri kushandiswa nemunyori. Now, pano tiri kutaurwa nezvacho relationship iri kusvikirwa kudistrayika kwayo. Pane hukama huripo. Solomon achinyora ari kufananidza mukomana ari kuda musikana wake. Ameni. Makabona vakomana vachinyorera vasikana tsamba. Kandi musikana achinyorera mukomana tsamba. Vanoshandisa imwe language inenge ichinakidza. So anogona kukuudza kuti I would rather sit on the needle handitika. Okuudza kuti I would rather dig Mount Everest with a needle. Panotaurwa language inodini. Panapa parikutaurwa nyaya yekubatirwa makava nekuti muzambiringa wotunga chii maruva. Nyaya iri panapa vineyard irelationship yakanga iripo pakati paMwari nevana vaIsraeri. Amen. But nyaya yakuitika ndeyekuti relationship iyi ine tumakava twakuiruma. Saka zvinonzi tibatirei makava in case this relationship inogona kuita affected. Amen. Now we have foxes. These little foxes iri kurefer to my small problems. Tinogona kuita emanate mukati mezangano to my small problems. Kuti tukasati taken care of tinogona kuzunguza sangano rikava. So nyaya iri panapa isi yemakava. Nyaya iri panapa ndeye hukama hwako naMwari unogona kuaffectwa netuma problems ri unnecessary mukati meupenyu hwako. Amen. Ndo nyaya yatinoda kutaurira zvayo masikatani. Pataurwa nyaya yekutunga maruva zvenzi akubhluma. This is a condition. Iri kutaurwa yerelationship payasvika. No. Kune vanorima pane nguva yekuti kubva muchidyara every day munondomema munda. Handitika. Pane pekuti munozosvika yekuti ukaona madomasi aita maruva vanototanga kutokalkuleta. Vanofundisi Jokoni anotanga kutokalkuleta neprofit inogona kubuda ipapo. Vari kutarisa chii? Ukaenda kune vanodyara chibage pane pavanoti vachidyara chichinobuda anotanga kuudza newe nyangwe panext door kuti vharirai huku dzenyu. Vharirai chii?
chibage changu chakudi vachitarisa population determination inezo vanotanga kuanticipata zviri mberi vachitarisa zviri on the ground panguva iyoyo. So nawe kuBluma haasati ave mafruits but pane promise yekuti something is promising kuti chabuda papi. Unoziva kuti kunyangwe nerelation yeshe yakushipi yako nemukomana wako pane mwe kuti pane painoti ikasvika so unotanga kunzwa kunhuhwirira kwemuchato. Vakaitarisa so akagara ako afuta akutsanangura kuti ndogona kutengera ndege neairport yacho unotanga kuona kuendwa kunogona kudii. Unoziva panapa pane nhau yemaruva aBluma. Amen. Ndikuziva kuti pasanhewe pane nyaya yemaruva aBluma. But yatakutyira ndeyekuti maruva mhepo ikauya mamwe acho anogona kudonha. Tumakama tukapinda mamwe acho anogona kudii? Kudonha kweruva kunasinga kwemafurutsu edu. Saka nyaya yapo yakuzi tibatirei makava takuda kuprotecta maruva. Denga hatisati taripinda but there is a promise yekuti tingangopinda denga apa. Nemuimbirwa wangu achitwa panapa kumana nangoti dai tangofa idizvi tichiri munhu. Tisati tadi hedu. Unozabana kuti unoimbirwa soka unoona denga richiuya pedyo nesu. Kwete zvedu sana mpuzo yedu tunoimba chipo hapana chitondoti zhinji. Ukaimbirwa nevanogona kuimba unozoona kuti zvishwa denga riripo. Wotanga kuona promise yekuti tinogona kuripinda. Munamacho wangu kuti kuuya kwamaita musadzokere muri dry. Amen. Tisadzokere tiri chii? Tikadzokera tiri semawira ataita. Ndinofunga kuti hapana chwa justice. Dautenda munhu ataura pamberi pangu wandanzwa achipadza vamuRoma. Ndakasoti kuti yes, this is worth it. Amen. Havo vasina kubatsirikana. Inini ndadini? Now, magrapes akanga aine value dzakasiyana-siyana kuJewish custom. Economically, akanga a source of income kune vanhu vanhu. Nekuti kwanga kusina vana namazove panguva iyoyo. But after every meal vaifana kunwa wine. After every shii. Saka vaitorima magrapes aine market kudhara. And vairima vaisanichiru newine press acho chisviniro mumunda imomo. Vobva vaprocessa zvese vachiziva kuti ipapa tichaona kamari kekuchigari. Ipapa tichaona kamari kevana vekuchikoro. Saka economically magrapes anga aine value. Zvino akazorohwa nemakara tawira pasi. Spiritually, magrapes I represent God's covenant with Israel. Zvekare I represent eschatological significance. Aive nechimiro aireva zvemagumo eupenyu hwevanhu kumberi. Anga ane future value. Now, nyaya nditaure panapa. Rega nditange ndichitaura topic yediscipleship. Ndangoti ndikuratidze kwabva theme nepatiwenda. Ndapiwa kana kuine topic ticha akandidzidzisa chirungu. Handizoti aigona kusvika pati. But akandidzidzisa chirungu akati kana wakunyora composition. Ndauda kunyora form. Zvikanzi avoid dark one word topic. Zvikanzi it is very difficult because it is too broad. Saka ndiri kuona panapa ndakabva ndapiwa kuti one word chii manje. Zvikanzi discipleship. Ndakamboda kufonda mari mwezuro nditi nhai bhazi ranyika munanditaura nezvei chaizvo. Ndangoti zvandichataura izvozvo zvandichapiwa naMwari ndo zvandichadii. A disciple is not about their teacher, but everyone who is fully trained will be like their teacher. Tifanane, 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 Mana Baba, Matauriro, Afanane, Mana Maye, Makariro. Ufanane, yeah,
tifanane nani? Discipleship is a process. In process, in which one a disciple to become like his or her teacher. So it is a journey. Rwendo is not a one-day thing. Rwendo runovepo rwekuti tiri kuvavarira kufanana na teacher wedu anova Jesu Kristu. Saka tikuimba tifanane nani? Regai ndibate 4 key aspects dzaivepo panhau yediscipleship in the Jewish culture. Chekutanga ndati kubatisise padiscipleship. Students would attach themselves to a rabbi and follow them, learning from their teachings, actions, and ways of life. Teachings, actions, and ways of what? So now I know the disciple is a learner, is a student, is a follower. I know the disciple. Process yake kuti afanane na teacher yakunzi discipleship. Mulibata zvakanaka. Saka yatiri kuita pano yakufambisa muchisiya mibhedha yenyu ni comfort muchiya kuzorara muklasi inhau yekuti tiri paprocess yediscipleship. Tiri kuda kufanana naJesu waigona kunorara mugomo 40 days 40 nights. Amen. So tiri kuvavarira kuva vatsvene. We will never be perfect, but we strive to be perfect. Tisanyeperana hapana mutsvene baba. Hapana chii? But tiri kuvavarira kuva chii? SaKristu akanga ari chii? Ndosaka tiri munhu. Inhau yekuvavarira. But everyone who is fully trained, nyaya iri panapa ndiudzira basa ndinoti aya kuchikoro. Maya kutraining. Now, anotofanana bedzi na teacher wake kana aitwa fully trained. But anoitwa fully trained ndiye asingana kubve chikoro. Amen. Shoko bet Hebrews 10:25 musarega kuungana sezvinoita vamwe. Paya pamuri kurova paya. Ukaenda kunevanita zvekurapa kune terminology kanoshandiswa. Makamuzwa munhu anonzi default. Makamuzwa. Chii chakaitika akachiya kuya akafa. Akafa chii akadefault. Amen. Kudefault kudi disengage. Kuregedza. Kusiya. Makamuzwa amaikuzani mazwana ndakambomira kuna munhu. Ndakambodi? Pane zvati kungogadzirisa takamboita disengage. But how can you be fully trained iwe uchimboita disengage? Saka mtaona mucheche mucharamba muine noise nenhau yekuti kune vanomborova vanopota vachirova iwe vanodzorera sangano kumashure. Amen chechi. Ndopapa munoti makaronga makapedza sondo rakapera. Unosvikodzoserwa kuti pamakambovhura newakarova.